hey kuita here vanhu vese kuseka munhu mungatobhoikana nechokwadi ichocho kuti kunyepa here azvinobhoa mumwe ungataura kuti hey haagone kuisa kwatanga kuseka vanhu vakawanda munhu akutadza kufamba kwaizvo vanhu zvanomboseka masingle mother achiti heye masingle mother akabvunzwa nani asi chokwadi haagone kuisa saka imi vakadzi munotonyanya vanhu problem ndekuti mukadzi ndo akutanga kubudisa information kuti varambana ex wife yacho mukangorambana nemunhu chitanga kutaura hey ane diki haagone kuchengeta zve akutanga kutaura hey haagone kuisa hey vanhu vese kutomuseka haagone kuisa mukadzi akutongobudisa information iyo ende dai asina kuramba hapana kana munhu aitombozviziva andi munozviona that's not a man izoti agone kuisa ende mukadzi ari selfish because nguva yese yakagara munhu uzoti anga asingadzidzi murume kuti ATM inoshandiswa sei pamwe murume wacho anga asingadi kudzidziswa wai ani kuna vanhu vasingadi kudzidziswa mai mungabva kwautanga kuseka munhu ye agone kuisa kadi pa ATM rigone kutora mari yanoshandira kwatanga kuseka apa anomboita vanhu dofo kwauti anomboita vanhu dofo apa dofo